kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzerare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana ngo chiri munyowa neri first time kusvika pano chandinokumbira ndechekuti usubscribe utena on the notification bell. Video randauya naro ividhio raMavs, musikana uyo akarohwa akashama. I hope vazhinji vari kuziva nezvemusikana wandiri kutaura nezvake. Ndine video rake achitsanangura nyaya yacho, miro yakaita kuti chii chakazoitika kuti asvike pakuzorohwa akashama. Ende vamwe vanhu vanga vachibudisa news yekunyepa vachiti musikana uyu akafa, but musikana uyu ariko. Ndinokumbura kuti une video yetu zvatinofuka comment section pamusoro pevidhio. Tichingoti kune vari kuda kutanga kucreate channel, kuti pane vanoita zvekucreate channel, tine Facebook page ratiri kutengesa iro rine 38,000 followers, ndere kuFacebook rine 38,000 followers, kuYouTube channel kune ine 1.400 followers. Pane vari kuda kutenga tibatei panamba dziri kubuda pascreen, ichitoita zvekufona nekuti makastoma achona anozowandisa. Tatone video 3 hours vanhu vachingokurova. vakadzi vakuru tu vakasungwa vakachinja navarume. Alright, vachinja navarume. Umwe wachona akatanga kudanana nanzadzi yangu, akandiudza kuti mezvinhu kudanana nechi nanzadzi yako. Andiudza manhanyarara sabatwa nemurume wacho anesana nemurume wachona. Murume wachona akazondibvunza kuti mezi chii chachiitika. Ndangomudza kuti uyo akanditi ndachidanana nanzadzi yangu. Kanzi reve nemapikisana ndakavatora vari vese nanzadzi yangu yachona ndandakangoburitsa. Ndakatidza vana nzadzi yangu yatabva yandivenga kubvira ipapo. Uyu hanzvadzi yako mwana wababa namai vako here? Zvakamira sei? Hanzvadzi yangu mwana wababa vangu. Alright. Saka Traimo akasungwa here? Traimo akatiza. Handiti. Saka Traimo tiri kumutsvaga. Zimbabwe tiri kutsvaga Traimo zvekare. Manje tichange takukandirai piki raTraimo. Sadaro muroro wangu akazodanana nemurume uyu akadanana nemurume wake. Alright, kuti uyu akadana nemurume uyu mbanodanana nemurume uyu futi. Alright. Sadaro muroro wangu uyu akadanana naye uyu akabva angwara akabva adhilita mameseji mapictures. Alright. Saka zvese vaproof papasisina ekuti vanhu vanhu vaita se vachidanana. Muroro wangu achigara angoti nanomboita zvinhu zvakadaro. Alright. Saka muroro wangu ndiye akazoronga kuti aiwa vasikana sinzi musikana ndinyepera kuti ndachidanana nauyu isusu hatichirongei tirove munhu. Akatenga vana vechikoro 3. Alright. Vaakati ndokupai ma5 class. Saka muroro wangu ndiye akatanga kuya kumba kuenda akasvika ndisipo. Vakazodzoka vana vechikoro ma11 vavandiwana ndapo pamba. Ndikameshesanzi nemuroro wako yautorechi muriwo mavegetables nemavegetables simaya. Ndaenda ndineka muningi akanga ne3 years. Saka muroro wangu achibika sadza. Vavadya sadza vapedza kudya zvikanzi vasikana hatipindei mumba muchitame makadzi. Tichipinda mumba vasikana vakavhara dhoo ndiri kusoma njere. Avhara dhoo zvikanzi mefi urikuona vanhu vese vari munomava tine nyaya newe. Vakatanga ndiye rudo wacho. Vakambopiwa gumbeze muraini. Gumbeze rakapiwa nomumwe mukomana saka rudo akabva ati mevhiwo vakati inini ndakanyorara nemukomana yeye. Chido yanga yekuti hanzi ndakamuposta kugroup. Ndikati gurupu rachiudha ndikadhone maureri kwedu kati kubvunza nemugurupu rachiudha hapana anombokudaira izvi zvakadaro. Umwe wachona akati pakafa mai vake liri rwazinyoro akati ndakapa hembe asi hembe dzamai ake akabage nechibage akatengesa. Akataurwa namainini vake akadzi akura akati uyu ari kudanana nemurume wangu yaidanana nanzadzi yangu. Plus yo akazotaura kuti ndakadanana nanzadzi yako akazviburisirei. Muroro wangu akati aiwa ini wakandinyepera kuti ndiri kudanana nemurume wangu saka ndonyaya dzako mese. Saka sitakwenda unotema shamhu. Alright. 4 vairova wana akabata foni achitora video vachichinjana vachidaro. Saka vakazonditambura hembe vakazondiburitsa mumba mava ndakashama ndikafamba about 200 meters ndisina hembe. Vakazondikandira jaketi fama ndega ndaisagodza ndivakatozoenda vakandibatawo tumwe ruoko kumwe kuti ndikwanise kuenda kumboko. Ndisiya kumba ndaita 2 days ndakarara ndingagone kufamba. Saka zvinezvi zvangu
nokutenda hangu Mwari kuti ndakwanisa kufamba ndasindiripenga. Chokwadi. Uyezve vabereki vevana vakatengwa kana kutumwa kuti izvo varove mwana wenyu imimi vakakwanisa here kusvika kwamuri kutaurawo nemi kuti tine urombo? Aiwa, vabereki vakauya zvechokwadi vakataura kuti aiwa tinai mezvi vana vakatadza tine urombo, asi vabereki vevakadzi vakuru ava aiwa havana. Ndiri kuona sekuti ava tiri kuti vakadzi vakuru kureva kuti ndana amai.